kuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda muma messages edu. Ngatadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai: zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mukomanashi ndakati ndasangana nema pictures avo ainge akapostwa ne best friend yainge imbori best friend yangu now is my enemy. Ainge akaposta ma pictures ema results emwana wemuroora wangu pa Facebook. Ndokubva nda unblocka, ndakamu unblocka ku WhatsApp. Hapana kana kumbotora more than 2 hours mukomanashi ndokubva ndachizoona kuti ainge aine ma results emwana wehanzvadzi yangu uyo akange ari head girl pachikoro pa ainge achidzidza. Ndichiona ma results awa ndakarwadziwa nekuti ainge akapasa nema A akawanda kudaro. Ndikati vanhu ava pavainge vachitsvaka mari yama registration fee vakauya kwandiri, but iko zvino ma results abuda havasi kuda kuti vange vachindipa ma results. Ndainge ndakabva mukuvakumbira ndikati nhai mwana ma results ake hasati abuda here. Vakati tiri kuzama kucheka online but zviri kuramba what. Ndakanzwa moyo wangu kurwadza ndikati munhu mutema umutye. Iko zvinozvi vari kufara, vari kupembera, vari kupa vanhu vasina kana kumbogara vakacontributa anything ma results emwana, but pavainge vachida mari vakauya kwandiri. Vanhu vainge vachivakorokotedza hanzvadzi yangu nemudzimai wake vari kudada, asi vasingazivi kuti inini ndatopedza naye mwana wavo. Tit for tat, revenge is sweet. Chiregai nditaure chokwadi mukomanashi kuitira kuti vanhu vange vachiziva uye zvekare nekuderedza moyo wangu kurema, nekuti ndichiri ndakaremerwa even though ndiine zvandakamuita mwana uyu. Kunyangwe ndichiziva kuti ndakatomukanganisira future yake ende hazvifi zvakagadzirisika zvandakaita izvozvo, nekuti zvinhu zvatakashandisa takanozvikanda murwizi runoyeredza. Dambudziko racho rakatanga muna 2025 mwana uyu achiri kuchikoro. Hanzvadzi yangu akawana mari yakawanda achibva atenga motikari akagadzirisa pamba pake. Ndikati vanhu ava saka vanofungidzira kuti ini ndakapusa. Panguva iyoyo vainge vachindikumbira mari yekuti vange vachikwanisa kuzobhadhara ma registration because vane vana vaviri, umwe aifanira kuti vange achizoenda form 1 muna 2025, saka mari vainge vachiti vainge vasina. Saka pane kuti ange achiuya kwandiri sehanzvadzi yake mukuru anditaurirewo, ndakazotozvinzwa nevanhu vemunharaunda. Ndakarwadziwa zvisingatsananguriki. Ndikati saka nhasi ndava munhu wekungonzwa nyaya dzehanzvadzi yangu nevamwe vanhu vepanze. Ndakabva ndati kuzvitutumadza kwake ikoko ndo kuchaita kuti imba yake inge ichiparara. Muna 2025 moyo wangu wakaramba uchingomarara sedombo nekuda kwezva ndainge ndichiitwa nemuroora. Muroora uyu mukomanashi munhu anondinyeya neshamwari dzake nekundinyeya zvekare nevanhu vandinenge ndakambowirirana navo tikazovengana. Sezvamunoziva kuti mukurarama munokwanisa kutombowirirana mozogumisidzira mava kusatotaudzana zvachose. Saka muroora wangu mukomanashi pandakaona kuti ndozvaainge ari anondinyeya nevamwe vanhu, ndakabatikana. Handidi kukuudzai nhema, ndikati shuwa munhu angandinyeya nevanhu vandakambotukana navo, ko kana kuri kunzi vanhu ivavo vakazotanga kushandidzana naye kuti vange vachindikuvadza. Saka handina kana kuzombomufarira. Ndakatomboda kuti vange vachirambana nehanzvadzi yangu, asi ndakatadza kuti ndinge ndichivarambanisa. Pandakazonzwa zvichinzi mwana uyu atova head girl, ndakabhoyekana zvisingaiti. Ndikati vanhu ava kubudirira kwavari kuita, nhai Mwari. Ndakachema kuna Mwari ndikati hamusi kuzviona here kuti vanhu ava vari kubudirira, isu vamwe takatarisa? Kusei musiri kuda kutipawo maropafadzo enyu? Ndakafamba brother Nashi ndikaenda kun'anga. Ndakaenda kuHarare ndichibva kuno kuSouth Africa
ndikabva ndachizoipa zita remwana uyu ndikati kwaari ndinoda kuti mwana uyu results ake ange achizongova ekungofadza vanhu, asi mufaro iwoyo unofanira kuti unge uchizopera nekukasika. Vakati ivo vainge vachazoisa mhiko dzandakaitiswa ndedzekuti mwana uyu haasi kuzopedza ende hapana kwaanoenda nedzidzo dzake. Results of course akabuda muna January muno uye akapasa zvinoshamisa sezvavakaposta pamasocial media. Izvi vanhu vose vachifara. Hanzvadzi yangu ari kutoita gadziriro dzekuti mwana ange achizonoita A-level kuprivate school inodhura, asi inini ndinoziva zvandakasima mumwana uyu. Patori nembeu iyo yandakasima pedo nerwizi, saka kusima kwandakaita mbeu iyoyo pedo nerwizi zvinoreva izvo kuti kukura kwaichange ichiita ndiko kuwedzera kunenge kuchiita musikanzwa yake, unless kana kuri kunzi iye akazoenda ipapo pandakaisima kikikiki achange achizoudzwa naniko kuti kune kwatakaenda tikanosiya mbeu. Hakuna kana anombofa akamuudza. Mwana uyu mukomanashi kana akasvika muna February na March 2026 achabatwa neshungu dzisina tsarukano. Ndakashandisa mishonga yekuti ange achizopusiswa nevakomana vakawanda avo vachange vachizomurara. Vakomana ava achange achidanana navo, achirara navo panguva imwe chete, ende achange achidanana nevakomana vasingakwanise kuti vange vachizomupa upenyu hwakanaka, vaya vatinoti marombe. Ndakatonzi ndinge ndichinyora type dzevakomana avo vandiri kuda kuti vange vachizomumitisa, vakomana vasina kana upenyu, vasina kana kwavanoenda naye. Mwedzi wa April usati wapera, mwana uyu anenge atova nenhumbu. Dzidzo yake ichabva yamira ipapo. Zvose zviya zvekunzi yeye akaita head girl uye zvekare results O level dzichangova dzepasocial media, ende mapepa ake ndakati iro certificate racho re-O level richangovawo certificate rekungodesigna mumba kana kupisikisa paachaenda kudondo. Ndo zvandakanyora. Very sorry nekutaura mashoko iwawo, ndati ndige ndichiti nemo semhiko idzo dzandakaita. Hanzvadzi yangu ichanyara, achashaya kuti head girl wake iyeye uyo waainge achidada naye azokanganisika sei kuti ange achizodanana nemarombe kudaro. Vachafunga kuti maybe kuregeredza kwemwana vasingazivi kuti inini savatete vake ndini ndamuvharira muhari ndikaikwidibira, ende zvinhu zvatakashandisa takazvishandisa tikabva tachizvikanda mumvura inoyerera. Kuyeredza kwatakazviita nemvura zvinoreva kuti hapana reverse apa. Kunyange ukada kuita go back to sender unogoitira aniko, nekuti zvinhu zvakaenda nemvura zvakandirwadza ndezvekuti havana kundikoshesa. Ivo vaitenga zvekudya, vachitenga motikari, vachidana nemwana achipasa, inini ndiripo ndinorarama upenyu hwekutambura, asi vakandikumbira mari yekuti vange vachizoitisa maregistration. Vapedza mwana apasa, havachandipiwo maresults kuti ndige ndichifara nevamwe. Kuzoona muvengi wangu akaisa mwana wavo, mufunge zvenyu, paFacebook kupublisha mwana nyika yose. Manje munondo uchavabaya, havazivi kuti uchabva nepi. Handi vakaisa zvinhu zvavo pajekerere, mwana vakamuisa pajekerere. Saka ndikoko tose tinofanira kuti tinge tichitambura. Inini mukomanashi ndiyo confession yangu yandiinayo. Haafanire kuti ange achizoenda kuuniversity, even apo paanenge achinzi anenge achifanira kuti ange achizoenda kuuniversity. Iye zvino maresults abuda, ndakatoisa mhiko yekuti no kutsika pagedhi reuniversity iwe mwanasikana name hidden muna 2028. Ende kunyangwe vachifara, inini ndakangonyarara zvangu. Ndini ndichazovaseka kumagumo apo paanenge ava nenhumbu iyoyo achizvuzvurudza dumbu rake mwedzi mishoma iri kumberi uko. Ndinoziva kuti vanhu vachandituka, muchati ndine hutsinye, asi kuzvidzwa kunorwadza kupfuura huroi. Hanzvadzi yangu yaifanira kuziva kuti hanzvadzi yake ndiye akamubatsira. Kandishorawo here vedare, munhu ziva
kuti kana uine hama dzako ndo dzaunofanira kuti unge uchizo celebrate nadzo first usati wa celebrate nevamwe vanhu vekunze. Ndini ndakamira naye zvinhu pazvainge zvakaoma, iko zvinozvi anopa vamwe vanhu mhandu dzangu results kutoposta kwaari kuita mukadzi iyeye pastatus. She knows kuti I had unblocked her. Ndokusaka akati after 2 hours ava kukwanisa kuona profile yangu, then ndokubva achizotanga kuposta results mwana wehanzvadzi yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Utsinye chaihwo ndinohuziva. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ininiwo ndiri muporofita wenhema, asi ndauya pano nesikireti yangu ndapota itai anonymous. Ndinogara kunoku kubhindura, saka ndine shungu dzekuti ndinge ndichibatsira vanhu zvechokwadi. Zvino ndine zvandakaudzwa nefriend yangu, zvandakaratidzwa zvekare nemudzimai wefriend yangu, zvandakanzwa nenzeve dzangu. Zvose izvo zvinoitwa neshamwari yangu ndichakuudzai. Iyi ibest friend yangu yandakatanga kuwirirana nayo kubva tichiri kuchikoro. Ndiye akatoita kutoti ndige ndichibuda muAFM ndichizotanga kunamata kumasowe. Ndiye akandidzidzisa zvekare chitsotsi chose kinoitwa nemaporofita au efake, akaita sezvandinoita inini vanoporofita vachishandisa human psychology. Shamwari yangu uyu ndichamuti Muporofita J, munhu wekuti akatovhura chechi yake kwenguva refu, asi aingotatarika zvekuti ndakatomboendawo kuchechi kwake ndikabva ndachizodzokera kumasowe uko kwatainge tichinamata, because ndakaona kuti zvainge zvisina kana sense and ainge achibhaiza pakuporofita. Ndikati tinozogumisidzira tarohwa nevanhu pano, because akatombobuditsirwa bhemba mushure mekunge ada kuzvizama zvikaramba zvekuporofita kumakorokoza. Muporofita J ainge ari munhu aitozivikanwa kuti hapana kana chinombozivikanwa, saka akazofamba-famba. Mushure mekunge afamba-famba ndipo paakabva achizoti iye akaudzwa nevamwe bishop avo vari kuSouth Africa, akati vari kuPretoria. Mushure mekunge aenda kune umwe musangano ikoko kuPretoria, akaudzwa kuti shamwari, uporofita hwekungoverenga bhaibheri hauunzi vanhu vanoda uporofita hwekuti kana munhu akauya kwauri unotomuudza zvose, kunyange nenhamba dzechitupa dzake nezvaanenge afambira nenyaya dzemumba make, ndiko kuti unge uchizowana vanhu vakawanda vanouya kwauri. Saka iye anoti vakazoti vauya muZimbabwe vakabva vachizotora rwendo rwekuenda kunyanga. Inini ndainge ndisingazvizivi, ndakazotonzwa nyaya yose iyi. Muporofita J vadzoka, hanzi vakasvika pane rimwe bako riri mumusha imomo, but hanzi riri kure nemisha, uko kwavakanosangana nen'anga ine masimba inotyisa. Muporofita J akatsanangura kuti ainge achida simba rekuti kana akatarisa munhu anoona zvinhu zvose zvinomunetsa, anoona zvose zvakaitika mudzinza rekwake, uye zvekare nezvose kana kuri kunzi anenge aine zvikwambo zvinomutevera, otomudza kutoti zvikwambo zvinokutevera iwewe zvakatumidzirwa kwauri nanhingi nanhingi. N'anga iyi yakati simba racho muchechi kana akasimudza munhu, then chikwambo icho chaakapiwa, chikwambo ichocho ndo chinobva chaita kuti ange achikasika kubata chiporofita. Anoita zvekunongedzera munhu nechigunwe. Kunongedzera kwaanenge achiita munhu nechigunwe ndo kunoita kuti simba rake ringe richiwedzera, uye zvekare nekuzadza vanhu pasowe rake. Asi miko yacho yaakazondiudza, ndokusaka ndauya panapa, because miko yacho ndiri ndega. Inini ndiri kutya kuti ndige ndichiitevedzera mukoma. Miko yacho ndeyekuti mweya weuporofita uyu unge uchizoshanda pauri, uye zvekare unge uchikwanisa kuzova accurate
pazviporofita zvako, usazorasika patsanangudzo nekupatsanura izvo zvinenge zvichinetsa munhu anenge akagwadama ari kumberi kwako, kana kuti uyo waunenge watendekera nechigunwe, kuita kuti chikwambo chinge chichizviziva kuti apa ava kuda kuporofitwa ndiani. Muporofita J vakandiudza kuti ivo vanofanira kuti vange vachipenga kaviri pamwedzi. Kaviri ikako mwedzi wega wega vanogarwa neshavi iro rinotumidzwa richibva kunyanga. Saka shavi iroro rinobva rakubata, kana rakubata unorasika njere for 2 days twice a month. Panguva iyoyo unenge uchitodya mumabhini, asi mukadzi wamuporofita J pandakaenda kunomuona anotoita zvekutomuvharira mune imwe room iyo yavanotongoshandisa seroom yekuti muporofita J mazuva avo ekupenga kana asvika 2 times a month, vachipenga 2 days zvichireva izvo kuti 4 days a month unenge uchipenga. Imomo ndo mavanenge vachiitira tsvina, ndo mavanenge vachiitira zvose, weti, pasi and everything. Chikafu vanenge vachingodya chikafu chemumabhini. Kunyange akatengerwa tunonaka haanenge asingadi, anenge ari munhu anenge achitopenga, anenge achidya izvozvo zvaanononhongerwa nemukadzi wake mumabhini. Mukadzi wacho akati anodhiraivha motikari oenda mutown, osvika mumabhini kana kuti panenge paine misika, obva abvendenyura mumabhini madomasi nezvakangosiyana siyana, odzoka nazvo ozvikandira. Ivo muporofita J votanga kudya, vanenge vachitaura zvinhu zvisinganzwisisiki, vanenge vachifamba vasina kana kupfeka, varimo murumu imomo dzimwe nguva vachidanidzira. Saka izvi hakuna anozviziva, because kana vopenga vanotozviziva, vobva vati mudzimai wangu chindisunga, vatori necheni dzavakatotenga dzekuti anotosungiwa. Saka pavakadzoka kuno kukubhindura, zvinhu zvavo zvakabva zvachizochinja. Muporofita J vakavhura pachivanze chavo sowe rakakura uye zvekare nekumwe kuHarare nekushamba. Saka ikoko mukoma kungosvika pagraundi anototaura mazita evanhu, anoburitsa nyaya dzekuroyiwa dzinotyisa uye zvekare nevanhu avo vanenge vachida mari. Muchechi umu vari kubudirira zvisingaiti, asi inini seshamwari yake ndini ndinoziva uroyi huri mukati. Mwedzi wega wega mukomanashi iwo uno mwedzi ndakamushanyira pamba pake, ndikatomuwana ainge ari mumurumu imomo achidya madota. Mukadzi wake akanditi ndo zvavari izvi, kana mukavabata ipapapa vanorwa nemi, because havachatokuzivei kuti imimi ndimi ani. Saka after azo recover akabva atomuka akatogeza, ndokubva atotanga kutotaura neni akati wazviona here, this was after mazuva maviri ndazodzokera kumba kwake. Chiri kundidya mwoyo ndechekuti nyanga iyi yakati kana akaregedza kupenga ikoko kana kuti akakanganisa mhiko, mweya uyo unoshanda paari hauzoshandi, uye zvekare kuti unge uchidzokera kuna sekuru unotoda vana vake. Saka vana vake vanozopenga kweupenyu hwavo hwose. Iye zvino ari kuita mari, atova munhu ane hupfumi kwaanotogara. mukomanashi anotogarawo munzvimbo makanaka, asi mwedzi wega wega anofanira kuita mupengo kuitira kuti agoramba ari muporofita. Saka shamwari yake uyo akamuendesa kunyanga naiyewo anoitawo zvake izvozvo, akapiwawo gona rake rechiporofita uye zvekare ane mari kuSouth Africa. Saka mukomanashi ari kuti iye anoda kuti ange achienda neni. Ndoenda naye here mukomanashi, because mari ndinoida, please ndibatsirei nemazano. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section ndo expose here shamwari yangu, because handifungi sekunge zvinhu izvi zvinenge zvichiri namwari mukati, zvinenge zvatova zvesatanism. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi pamwedzi woga woga unotomboita mazuva maviri uchipenga uchidya zvemumabhini kuti unge uchikwanisa kuporofita nekupa vanhu zviporofita zviri accurate. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
Tisati taenda panyedu inotevera pane comment imwe yakatumidzirwa nemudiwa mutereri wedu anzi at Granger anzi your reading is good bro kiki. Anyway, let me continue listening. Thank you guys. Ndinoda kutenda vose avo vanonyora mu comment section. Thank you for the support, for the likes and the comments. Nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi mukomana chimuri sei zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu ininiwo mukomanashi ndiri kunokuku name hidden, please musazotaura kunzvimbo kwandiri, zita rangu ngarisova rakachengetedzwa. Kumazowe ndo kwandinoshandira mukomanashi ndine ma-excavator awo andiinawo uye zvekare ndine bhazi randakatenga kuburikidza negold. Ndiri munhu anoita zvekutenga goridhe uye zvekare nekusponsor migodhi, uye ndakapinda muchigemu ichi kuburikidza nema-strong detectors andakatenga apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Then ndokubva ndachizouya kunoku. Mukushanda kwandainge ndichiita yainge ingori hand to mouth. Ndainge ndava kutoda kutodzokera hangu kuSouth Africa pandakazopiwa rimwe zano. Zvinhu zvakatanga mainge muri muna 2018. Pari zvino mukomanashi migodhi yangu vakomana vangu pavanenge vachishanda havazvizivi kuti inini migodhi yangu inogezeswa neropa revakadzi vandinodanana navo. Back to my story, mainge muri muna 2018 ndainge ndiri Mukorokoza ndichitambura. Mukomanashi zvinhu zvainge zvakaoma ndisina kana chandainge ndichimbokwanisa kubata. Mudzimai akasvika pakundiramba ndokubva adzokera kuSouth Africa because ndainge ndakati madetectors atakatenga tichibatsirana todzoka zvedu kumusha togara muno muZimbabwe tichita zvekushanda than kuti tinge tichitambura tiri kuSouth Africa tichinzi tiri maforeigner. Ndipo pandakabva ndachizotaura neimwe friend yangu. Friend yangu iye ainge achigara kuKadoma anoita zvekutenga goridhe. Akazoti kwandiri, shamwari ndinozviziva kuti wafunga kuti uchidzokera kumukadzi wako kuSouth Africa, asi manje zvazvinoita ndezvekudai mukadzi wako handiti atova nenguva akagara ega kuSouth Africa ikoko. Kana ukadzokerako uchanogara mumba make, imba yaakatsvaka yaakabhadhara ega, furniture yaakatenga ega. Saka kana ukadzokera ziva kuti ndiwe unenge wava mukadzi, ende kana agara aine maboyfriend anokuonesa chimoto, handiti akakuramba iwewe ndiwe wava kuda kumutevera. Ndakafunga ndikati zvinondoita sei? Akabva anditi iwe kana uchida kuita mari ngande kuChiredzi uko kwandakanobatsirwa. Akandiudza kuti akangopiwa lucky zvezvidhoma zvikwambo n'anga dzinorombesa ainge asina kundiudza nezvazvo. Takasimuka huri usiku mukomanashi tikasvikako kuChiredzi. Tasvika kuChiredzi takasvikira pamba pen'anga ndokubva tachizonzi tainge tichazobatsirwa mangwana acho makuseni. Pandakazopinda muimba yematare takandishamisa ndechekuti mainge muine vamwe vanagogo vainge vari vaviri. Vanagogo ava mukoma vachembera maybe zvekuma 80 something years but ma-identical twins. Saka n'anga idzi ndedzechichangani. Ndainge ndisati ndakambotaura chichangani muupenyu hwangu hwose. Saka vakabva vati vainge vachazondibatsira, asi chishamiso chainge chiripo chandakaona pane vamwe gogo vacho avo vanokubatsira, vanokuvhurira nzira dzekuti unge uchizobetserwa nemutwini wavo. Chishamiso chainge chiri pachipfuva chavo. Vainge vaine zamu rimwe chete pakati pechest pavo, uye zvekare vainge vachityisa kuvatarisa gogo ivavo. Vakati kana kuri kunzi ukayamwa zamu rangu ukasarutsa then unobva wachizobatsirwa nagogo. Vakanditi kana uchida goridhe unofanira kuti unge uchiziva kuti unofanira kugara uchigeza neropa, asi goridhe iri uchazoriwana rakawanda. Rinoda ropa rekumaperiodz remadzimai manomwe auchange uchizodanana navo. Gore roga roga unenge uchindiudzira ropa iroro pamwedzi, then goridhe rauchazowana rinozadza masaga nemasaga kuita kukohwa goridhe. Saka mukomanashi ndakafara chaizvo, asi
nzi unofanira kuti unge uchizviziva kuti unopiwa makore 20 chete ekunakidzwa nemari wobva wachizofa. Zvichireva izvo kuti muna 2038 unofanira kuti unge uchizodzoka muno mumatare, whether isusu tichiri vapenyu kana kuti tafa. Unongouya pano une mushonga wauchanwiswa. Mushonga iwoyo ndo unoita kuti kana wazofa unge uchizoramba uchishanda uri muno mumatare. Ndakatarisa friend yangu akandiudza kuti hongu naiyewo ndo zvaakaita nekuti ainge achida kupfuma. Ndadzoka kumazowe muna 2018 upenyu hwakabva hwachinja. Goridhe mukomana chirakatanga kubatika. Taingoita rekungochera goridhe sevanhu vari kuchera mvura mumugodhi, but ndainge ndiine mhiko dzangu dzandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizotevedzera. Ndakabva ndachizotanga kunyenga vamwe vasikana pamusoro peurera ndainge ndichidanana naro. Ndakaunganidza vasikana vanomwe vese vainge vachishanda munzvimbo dzakasiyana-siyana, asi vari vanhu vakadzidza, nekuti ndakanzi hapadiwi mareject, panodiwa vakadzi vekuti kana wakamutarisa unoona kuti iyi ndo inonzi wife material. Mwedzi wega wega ndine nzira dzandinoshandisa kutora ropa ravo rekuperiod. Izvo ndo zvandinoshandisa mumhiko dzangu dzeusiku, idzo dzandinoita pamigodhi yangu kana ndiri kumakomba. Handikwanisi kuti ndige ndichikuudzai nekuti munokwanisa kuzozviburitsa pamhepo matorero andinoita ropa ravo rekumaperiod. Saka ndinoti kana ndikasasa ropa iroro mushaft, goridhe mukomanashe rinongoyerekana rava kutongoonekwa ende rinenge rakaita bhande. Vashandi vangu havatozvizivi kuti ropa iroro rekumaperiods randino mwaya mushaft ndo rinoita kuti tinge tichibata goridhe rakawanda kudaro. Ende ndiri kutoshandisa vakadzi avo vandinodanana navo. Ndinozodzokera zvekare kuchiredzi ndinenge ndiine ropa randinenge ndiinaro remusikana wandinenge ndasarudza kuti ndige ndichizotakura ropa rake. Kuriwana kwandinoita mukoma hazviiti kuti ndige ndichizvitaura. Kubva muna 2018 kusvika nhasi muna 2026 ndine mari yakawanda isingaverengeki. Ndakatenga dzimba muBorodal, ndine masuperlink trucks ari murodhi, uye vanhu vanotondiziva kuti ndiri Mbinga, asi brother Nashi handina mufaro. The rule of 20, ndakaudzwa kuti ndine makore 20 chete ekurarama, iye zvino kwasara makore 12 chete kuti upenyu hwangu hunge huchizoganhurwa. Ndinoona zinyoka nemadzimai anenge aine zamu rimwe chete muzviroto zvangu usiku hwose. I have so much guilt. Vasikana ava mukomanashi ndiri kuvashandisa, ende vasikana vose ava vandiri kudanana navo ndevezera rechidiki. The youngest one, she just turned 18. Ndokusaka ndati ndinotya kutaura nyaya iyi pajekerere nekuti handizivi kuti anotevedzera maconfessions enyu ndiani nani. Shamwari yangu yekukadoma iye wamukoma ndo zvaanongoitawo izvi zvandiri kuita. Anodana nawo nevanhurume nevakadzi, anongosanganisa, ane mari yakawanda. Ndiyo secret yangu yandiunza pano. Kana mukaposta muzondizivisawo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Munoti kudii nenyaya yavo? Hanzi 7 magirlfriends avo ose iwavo ari 7. Hanzi ndinotora ropa rekumaperiods kwavo. Hanzi ndokuita ikoko kwandinoita mari. Akomanaka zvinotyisa. Apa hanzi the youngest one iye ane 18 years, zvichireva izvo kuti vakatanga kudanana naye apo paainge achiri underage. Hanzi ndakapiwa 20 makore ekurarama, then ndobva ndafa. Havana kutiudza kuti vachafa sei, but hanzi ndinogara ndichingoona zinyoka rinouya kwandiri, zvikare nechembere idzo dzinenge dziine zamu rimwe chete pazvipfuva zvavo. Kana kuri kunziwo makamboendawo kuna Chiredzi, mukambofambirawo kuma areas ikoko ekuna Chiredzi, you can come to our inbox and then you share with us your own side of the story. Zvinotyisa izvi. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.